El sonrino principal, guía, guagaipa, guagaipa. Pachurongo, uchi, pasan año, chim, catime, sonrino, chinang, and dinam, coma, bana, the post, manipota, never coma, no, next express, eh? I in week is in a sugar, who guys are salty, no week, I ever, coma, I mean, and you know, nakaine sugar. Tinenge takatarisana naabhomu ravo rinonzi hapana kuchena abhomu rine kambo kananzi barika revarume chinoonekwa nzirudo pakati imba inorema ngazvitumbuke zvakadi nazvo zvikumbezera mai nekanonzi zvishandwa kana kakari pasi pezirwanga kakanonzi barika revarume hamene kuti rinobvumidzwa here barika revarume. Oh, Baba Jabulani Dofu, my manager, show them a plan. But then you turn around and can't Rudo. I mean, guy, man, you know Rudo, guy. Got a song and a patchy wrong word. You go to new chin. I'm shamarar my faro. Kuvat chingo din God banat 12 p.m. Simnet radio. In a flavor, in a danger. Nebenyoretso. Kamusikana kangu kanoveka Jojeti amene achirikwe rema Jojeti mukoma bana the boss live on air na mafaro wachipa radio. Pakati panouraiza pakati uyeze panotyisa kufamba napo. Ina ndiri kuenda nenzira yepakati ndotoda hangu kuenda nekumakuva nekuti yepakati apa pana kabatwa kwiyo. Tirongo munopiwa nemafaro chete promotions huchipasana nyuchi mafaro chipa radio ndinenge ndina mukoma bana the bossi ya koma naime. Nakiso express album rava inonza pana kunaka A-Trix album racho. Ndokana nzipakati kakanaka kakana nzipakati. Ndidini kufamba nenzira yepakati kana pane vanhu vairi hauzviiti kuti upinde pakati pavo hazviiti hazviiti imba inorema ndokamwe kambo zvakare kaona kwanza kuwana pavo pamurazho. Ini ndakakurira imba ine nhoroondo nenhamo ini ndairamba sangana na mshamarari mafaro wacho pa radio ntina mkoma bana the bossi Nakiso Express chichinzwa hurukuro yavo zao live on air na mafaro wacho album rakatakura A-Trix. Ndikumema munda, ndikumema munda kuona kuti zvirimwa zvingatumbuke here. Kanonzi ngazvitumbuke, ngazvitumbuke. Ah, pakaipa, pakaipa. Mafaro chete promotions kunzirai mukoma bana the boss pa radio pachirongwa kuchipasana nyuzi. Unochiona mafaro chete promotions. Saka ngano subscribe papa fara huchi mna chwana chirunga cha chicho chicho. I will download the Simnet radio app zakare. Moyo wangu warwadza kunge mbavha yabirwa chinhu chayakaba mai wei. Ah zvaka hadine zvake hadina zvo zvaka hadine zvake asi zvavamwe ndozvaanoda. Imika ime mbavha inorwadziwa kubirwa chinhu chayakaba nekuti ndechake hadine nacho. Ikambo kanonzi zvake hadi nazvo kubva paubhamu hapana kuchena mukoma bana madipota. The boss vanenge varipo vanhepenyuro live namafaro chopa radio. Yes. Unodoka sangana neni mburi ya Zimbabwe
pachirongwa kuchipasana nyuzi. Yesi anditona anditona anditona. Vananga kana vanzizikumbezira mai. Sotora sedikano zishandwa zishandwa nataki namba 8 chisangana na mafarochi pa radio ndina mukoma bana the postman porter pachirongo kuchipasira nyuti kutibata pa www.zimnetradio.com uya the number one internet radio station uwaye kuratidzana zishandwa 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 zishandw